verse 13-16. Pamusoro wenyaya unoti Jesu unoropafadza vanana. Zvino vakauya navana vaduku kwaari kuti avanyangate, asi vadzidzi vakavarayira. Jesu akati achizviona akatsamwa akati kwavari, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti ushe hwaMwari hwavakadai. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani nani usingagamuchiri ushe hwaMwari somwana muduku haangatongopinda mahuri. Ipapo akavafungatira mumaoko akavaropafadza, ndokuisa maoko pamusoro avo, pamusoro yavo, kana kuti pamusoro pavo. Pakanoperera magwaro acho iwawo. Kunzi Jesu unoropafadza vanana. Zvikanzi vakauya kwaari, zvikanzi wakaisa maoko ake pamusoro pavo. Chinhu chiri kutinetsa zvikuru ichocho, wakaisa sei maoko pamusoro pavanana. Kana makambonzwa ndichitaura zvichidakare, ndakati isu ivanana. Kunzi vanana apa, isu tiri kurebwa isu tinogara tiri vanana kuna Jesu. Tichigara tiri vanana, ruzivo rwedu runogara ruri pasi. Hatina hungwaru hwakawanda, hatina zivo yakawanda, tinogara tiri pasi. Izvozvo tinongoramba tiri vanana chete kuna Jesu. Tinoramba tiri vanana chete kuna Mwari. Hatizvikudze kuna Mwari. Hakuna kufunga kuti wadzidza zvakakwana. Hakuna kukwana kwaunako uchiri pagasva. Kuti tikatotora mumwe munhu unototaura zvimwe zvinhu zvikuru kupfuura zvawataura. Patobva ipapo tichitotenda kuti iye ndiye ataura zvine musoro, iwe hauna. Naizvozvo tinogara tiri vanana. Tinokura here? Tinokura. Tinofa tiri vanana. Tinofa tiri zvanana. Zvakatora maoko ake akaisa pamusoro pavo. Pane nyaya ipapo. Jesu wazoisireiko maoko ake pamusoro pevanana? Pasina chavanoziva. Vangori vana zvavo. Ina ndifunga kuti kusvika kwamaoko pamusoro pavo kungoti vachiri vaduku. Nongovanamatira chete, kwete. Handiko. Kwanga kuri kuropafadzwa kwomweya. Aisa mweya wake muvana. Kwandinofunga ini. Takazvitarisa isusu, Johani Mubhabhatidzi wakakura une mweya ine mukati make. Wakava nemweya wake kubva pakuzvarwa. Mweya mutsvene kubva achiri mumimba mukati mani Elizabeth. Wakanga uno mweya hwoumwari kusvika uchizvarwa. Johani Mubhabhatidzi nemumwe munhu asina kungoita zvinhu zvemhanga-mhanga. Asi kubva achizvarwa anga akatorongerwa ave chimuparidzi, mufundisi, ave muprista. Waitostrugula kuti kugara pamwe chete navamwe vaprista. Nokuda kwokushayiwa kwomweya pakati pavaprista. Nokuda kwemweya wakanga uri maari, waipupura kuti ava vanhu ava vanhu vaMwari, havasi maprista. Nyangwe zvavo vachipfeka marokwe marefu, vachikudzwa navanhu, havazi vaprista.
Nyangwe zvavo vari verudzi rweAroni, vari vavaRevhi, vari hama dzako, havasi vaprista. Yohane Mubhabhatidzi waizvinzwa mukati make izvozvo kubva pakubarwa kwake. Waitambudzika kugara pane vamwe vaprista. Kukura kwake wakabva wangotiza, wakati zvepano handichazvigoni. Zviri muno mukati memusha wavaprista handichazvigoni. Kuti wakaberekerwa muRoman Catholic kana kuti Methodist kana kuti Anglican, kuramo uchitambudzika. Utatombosvika kana tikufiyeza wobva watiza wakunogara musango wafuma imwe chechi yako. Taura kuti haazi Johani Mubhabhatidzi woga akadaro, vazhinji. Zvinoitika chaizvo chaizvo. Chomwe yachanga chiri mukati make akaramba kereke yamazuva ose, nyangwe zvake akanga ari mwana. Tinzwawo nhoroondo yaKristu. Kristu wakanga uri mwana, asi pakukura kwake wakanga wakazadzwa mweya wezivo nohuchenjeri. Vanzi waitirana nharo navaprista vanga vane makore namakore okudzidza zvohuprista. Vakaita huprista hwekunodzidziswa. Hanzi iye zvakanga zviri maari nokuti mweya wakanga uri maari. Vati apa muri wrong apa, vachiti hayi unotamba iwe wakazvarwa nezuro ungati mudze chii. Tata muri wrong nekuda kwekuti chakati. Vanhu vakati ipapo vachiziva kuti anga ari right. Vanenge vateerera vanzwa zvavari kuda kuti, asi vaimudzinga. Enda kumba unomwa mukaka wamai iwe, ichanana zvacho. Toti wapedza kubuda mukaka pamhino iwe, vanenge vabenefita. Asi nokuda kwevanhu vanganzwa kunyara here vachinzi vakonewa. Vakonewa nemwana kaduku. Johani Mubhabhatidzi aitomupa hasha. Vanhu vakadai so havazwisisa. Zvinani kuti ndigare nemhuka musango pane kuti ndigare nevanhu vanokwezva navanhu. Mhuka dziri nani kugara nadzo musango. Vana vakaropafadzwa. Jesu akaisa mweya wake muna vanhu. Kuti zvigodini havakure here vanhu? Kutaura kukura pamweya, pamhumhu, kukura kwedu nezivo yedu yapasi panapa. Chimwe chinhu chinorangarirwa. Chinenge chiripo ndechekuti nomumwe musi mumwe wevana ivavo uchapfuura shoko richiita sekamhepo paari. Unongopfuura nepaari, rikamutsa chiri mukati mavari, wakadzokera kungoti kereke. Unodzokera kupiko? Zvinhu zvaMwari. Nyangwe asina kumbobvira azviita muupenyu hwake. Zvichita mazuva iwawo kubva pavakanga varopafadzwa. Vakamboenda kukereke, yakazongova kereke yekungoenda chete. Asi nenguva yakafanira, Jesu unotumidzira shoko rinoita kunge rinoita ignition on, switch on. It's also but una munhu iye wakuita kunge watendeuka wakuita zvaMwari chaizvo.
zvakaitwawo nemweya namashoko. Zvokuropafadza vana hazvina kumbotsvaka. Tinovaropafadza nenzira dzipi? Tinovaropafadza nenzira dzeshoko. Tichitaura shoko navo mazuva avo. Tinozvitaura senyambo, tinozvitaura senyaya. Asi nemumwe musi zvichavabetsera. Mumwe musi zvichavadzokesera kuna Mwari. Tinozvinzwawo zvinhu zvakadaro zvichitaurwa nyangwe kuna zvirevo. Zvinhu zvinotaurwa. Kunzi wakambotanga nekudzidzisa mwanakomana wako. Usaneta. Achakura. Dzichida achatosiyana nezvinhu zvekereke. Uchatosiyana nezvinhu zvaunomudzidzisa izvozvo. Akaenda kusango kwaanonorarama semhuka. Asi pane chimwe chinhu chichaita kuti chidzoke kwaari. Sizvo muchinzwa zvichinzi kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapiwa naMwari wako kuti ive yako. Zvinhu zvamakanzwa izvozvo. Hapana munhu usingarangarire vabereki vake, nyangwe vanga vakaipa sei, kuti vaindionesa nhamo. Asi hapana chimwe chinhu chavange vachiita chachiri right. Vaimboedza kundiverengesa Bhaibheri, vaimboedza kundiita sakadai, chakati nechakati. Zvinhu izvo unozvirangarira. Ndopamunozonzwa munhu akuzvibvunza kuti ndimbori aniko inini. Vamwe vakarangarira kuti taimboendeswa kun'anga, tinobatiswa makwenzi, taendeswa kumabira, taibikiswa doro, vanhu vemudzimba vachiuya vachitipfira mate, tichitiswa zvinhu zvakawanda. Obva adzokere nezvinhu zvezvi. Ndokwandakabvawo. Kuti tinomublema here? Ndokwaakabvawo zvishuwo. Zvemasvikiro, zven'anga, zveuroyi ndezvake. Naizvozvo hazvikwanise, musashamisike kana vachiromba. Nekuti dzimwe nguva inenge yatopingudzwa iyoyo. Kuti munhu wakakurira mazviri. Asi shoko rakapfuura nepaari. Akamboita kunge unamata. Asi wakazorangarira kuti madzibaba angu aindidzidzisa zvakati. Naaredza ndidzokere kwazviri izvozvo. Wakasiya chechi wakadzokera kune zvinhu zvake zverufu izvo. Zvinoitika chaizvo izvo. Saka zvikunzi vana venyu vadzidzisei nezvaMwari vachiri vadiki. Vagare vakabatira zvaMwari sezvinhu zvokutanga. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvokutanga zvaMwari. Vazodzokera pane humwa. Makavatanga nezvinhu zveun'anga, vacharashika nokudzokera pane zvinhu zveun'anga zvakare. Zivai chamunotanga nacho vana. Mose munoda Mwari. Itai zvoumwari nevanhu venyu. Tinoziva kuti vazhinji venyu muri n'anga dzevanhu, hamubve kun'anga. Hamubve mukubata makwenzi. Hamubve kuda zvinonyangadza zvose Mwari munoda kuzviita. Asi dzidzisai vana venyu chokutanga chokuti Mwari uriko. Mwari unofanirwa kuzikanwa. Mwari unofanirwa kuteererwa. Nairo shoko rake tinofanirwa kuriita. Chakanakira izvozvo chiko, nekuti mukukura kwake uchazotora Bhaibheri akaisa apa. Otaurawo mabhuku emasvikiro akaisa apa. Otaurawo mabhuku en'anga akaisa apa. Otaurawo mabhuku euroyi akaisa apa. Zvose izvozvo zvinoziva kuti kuna Mwari zvimwe zvese. Naizvozvo uchazonoenda kuna Mwari unotaura unzi ichi hachidiwe chemasvikiro ichi. Ichi cheuroyi hachidiwe, ichi cheman'anga ichi hachidiwe ichi. Zvokuromba izvi hazvidiwe.
Zvoupenzi, zvohura zvidiwe izvi. Zvokuuraya hazvidiwe. Zvekuchiva hazvidiwe. Zvekureva nhema hazvidiwe. Kunzonzi pakanzi kudza Mwari wako ndiye oga. Zvikanzi musamureva pasina. Kudza vabereki vako. Chengetedza masabata aMwari. Usafugamira zvifananidzo. Wakazvibatanidza zvose izvozvo izvi, anobva aziva panohumwa. Izvo achanda achieliminata pichana pichana. Zvikanzi Roma haina kuvakwa nemusi mumwe chete. Ndikuva Rome yeguta, kuti Roma yechechi. Tena iyo chechi haina kuvakwa nemusi mumwe chete, yakavakwa muchana muchana. Ndizvo zviripo izvozvo. Chinotanga chinofanirwa kutanga kuti Mwari ndiye mukuru pane zvinhu zvose. Saka tichiti kana tiri kumasvikiro kuti toti musiki, kana tiri kun'anga zvinonzi musiki. Navaroyi vanozviziva kuti musiki uripo. Chakatanga dzisai vana chinhu chokutanga. Makazozvibatira zvimwe zvese izvi, zvina basa izvi. Ndipo pamanga muchaenda makavatakura pamafudzi enyu here kudenga. Ndaiwa ndaona mwana wangu ndoda kuti apinde. Ndoda kuti ajambe queue aiswe panamba 2. Ndozvamanga muchaizviita here. Kwete. Naiye uchazvionerawo ngwavaira yake yokuda kupinda mudenga. Itai penyu pokudzidzisa pavachiri vadiki zvaMwari. Itoziva kuti munoshinwa, asi itai penyu pokudzidzisa. This day. Aiwa, tozvatsofa kuitira vana vedu handi. So zvinofudzi dzanyanya kundipurisa izvi. Dzanyanya kundipurisa. Zvinonzi zvino vakauya navana vaduku kwaari kuti avanyangate ndokuti avaise maoko pamusoro, avabate, avaropafadze sezvutaura. Asi vadzidzi vakavarayira. Pane shoko iroro kubuda kwaraita irya rabuda richireva pane vana vaduku. Asi zviri kurehwa apa ndechekunzi vakanga vasati kuziva sekuziva kwavakanga vachiita ivo. Vakanga vachiri vatsva kuna Kristu ndo vari kurehwa. Zvidangari madhara nendebvu dzaitosvaira pasi. Namadzimai aneta akufamba akaita sei? Akakotama. Asi vakanga vari vana vadiki kuna Kristu. Chaitika panyaya yevadzidzi ndechekuti Kristu wakanga uri wavo. Rangarirai chimwe chinhu chekuti netemberi yakanga iri yavaprista. Kubva pazvavakapuhwa murayiro wokunzi hakuna kuregedza mwana achibata zvinhu izvi. Ivo vakarashika, vakaita zvinonyangadza zvakanga zvisikabvumidzwa naMwari, zvokuti vakanga vasingakwanisi kana kubata zvimwe zvinhu zvepatemberi.
asi vakaramba vachizvibata. Vakakanganwa kuti ivo vangova sevamwe vanhuwo zvavo. Vakangoramba vachirambidza vanhu kuzvibata. Temberi yakambotanga iri yavo nokuda kwaMwari, asi yakazopedzisira yava yavo nechisimba. Nyange vakatanga kuudza akomana imi makarashika, imi dai masiyana zvino netemberi, vaitorova vanhu nazvo izvozvo, vaitouraya vanhu. Zvikanzi makarasika hamuzi pagwara raMwari, nenge uchishuvira rufu chaizvo. Vaikuratidza kuti ndisi tine simba. Navadzidziwo vaita zvimwe chetezvo, vachiratidza kuti ndivo vane simba pamusoro paJesu. Ndewavo. Hakuna mumwe munhu aibvumidzwa kumugunzva. Vaifamba vakamukomberedza, vamwe pamberi, vamwe kumashure, vamwe kumativi. Kuti wakati naye kuti wada kuti utaura naye zvunziwe. Akubvumidza kuti utaure naye ndiani? Remember kuti vakanga vasingori 12 chete. Ava ndo vepedwa. Kwanga kune imwe genga ye400 or more. Dzimwe nguva yaimboita 200, dzimwe nguva yaimboita 100, dzimwe nguva kumbozara pasina. Asi zvikangobata Jesu pese pese, zvikangobvunza. Tinozviziva sei izvozvo izvo? Pane mapofu mairi akazvitoezita zvokudeedzera kuti Jesu mwanakomana waMwari tinzwirei ngoni. Zvikanzi vanhu vakavanyararidza. Vanhu vakavanyararidza. Igurususu raifamba naKristu pamwe chete nevanhuwo vakanga varipo. Gurususu ravadzidzi rakati ivo usataura zvisina basa. Vasikuziva kuti Jesu ari kupfuura here panapa? Uda kumunyaudzirei? Ziva zvekukumbira mari, vakanyarara. Asi mapofu akaramba achidanidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirewo ngoni. Jesu mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirewo ngoni. Akanga anzwa kuti ari kupfuura napo. Zvanzi muda kuti ndikuitirei? Zvanzi Kristu akatanga kuti vaunzei kuno. Vakanga varipo vakati, imi farai nekuti madedzwa hanzi uyai pano. Vakavaendesa kuna Jesu. Zvanzi muda kuti tikuitireiko? Zvanzi toda kuona. Pamwe panotaura kuti rakanga riri bofu rimwe chete, mwanakomana waBhatimiyesi. Pamwe panotaura kuti akanga ari mapofu makuru mairi. Ekupi? Ronzani guta rekutanga iri. Vakati do. Kuda Jorata. Zvakanga zviri. Jeriko ndowanzoikanganisika, ndowanzoiti Chicago. Jeriko. Zvanzi anga ari mapofu eJeriko aidanidzira kudaro. Jesu zvaaipfuura akadanidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirewo ngoni. Zvikanzi akavadana, zvikanzi farai nokuti wakudanai. Zvireva kuti vadzidzi vakanga vasingada kutomboti asvike pedyo navo, kana kuti ivo vasvike pedyo nomudzidzisi. Zvikanzi toda kuona. Zvanzi munotenda here? Munokwanisa kuona? Tinotenda. Vakapuhwa, vakadzoserwa kuona, vakapembera, vakafara vachirumbidza Mwari. Asi vakanga varambidzwa kusvika pedyo ipapo. Zvakanga zviri zvemusi iwowo chete, zvakanga zviri zvemazuva ose. Vaitoti kana vatongoitawo kuti vasangana newe, kana kuti puresha yawanda, ndopavaizobvunzwa kutaura naye. Dzimwe nguva kana akagara, waitozoti wadanidzira uri kwauri wonzi ake uyu ane mubvunzo, wobvunza zvako. Zvakanga zvisingangobvumidzwa. Vaikoshesa mudzidzi wavo. Vanana
ivo vakaita senaBhatimiyusi nevamwe madhara akanga aripo nevakadzi vanga vari zvanana, kwete zvanana pakuzvarwa kwemakore, zvanana zvokutenda panzira iyi, zvokutenda muna Kristu Jesu. Asi vadzidzi vakavarayira, kana tichiteerera zvitonzwa kunge zvinonzi vakataura navo vakati ima mufanirwa kusvika kuna Jesu. Kana matotinzwa isusu zvatokwana, chidzokerai moenda kwamunoenda. Zvakafanana nei izvozvo? Zvakafanana necorruption inoitika munyika yedu, mumakambani edu estate. Dzimwe nguva unenge uchida kuona kana vanhu vakuru pamusoro pavo haukwanisi kuvaona nekuti havakubvumidzi kuti waona. Unenge usina kufara nezvavanenge vakuitira, havakurekedze uchiona. Kana unoda kutoona mumwe munhu pabasa pana utoona ini. Uine chichemo, uri kufunga kuti havasi kunyatsonzwa chichemo chako. Vanhu vanonetsa, vanhu vari corrupt, vanhu vanoda nyembe dzose. Naizvozvo hazvishamise tikati pane basa raifa hunge richiitwa naKristu, ivo vadzidzi vaiita iro, kwete kuti vaitadza, kwete, asi vanga vakuzvitora basa iri vachizvipa. Pane dzimwe nguva vaitotadzisa vamwe vanhu kuti vanzwe zvakanaka. Jesu ndiye akanga ari mudzidzisi, ivo vakanga vasina mweya mutsvene. Vaingodzidzisa pamazuva avo akare nenjere dzavo nezivo yavo. Zvanzi Jesu akati achizviona akatsamwa kuti vanhu vari kutadzisa kuunza vanhu kwandira. Ndinoda kuti mupatorewo zvakadai so, tasanzisa inzwi rekuti kurayira ka. Fange zvandiri kuita izvi kurayira. Nokuti kana muchinzwa inzwi rekurayira zvinoreva uchi mutemo, murayiro. Asi zvinoreva kupa mazano, kupanga mazano. Kupanga mazano kuita sei? Kudzidzisa. Maona. Saka kudzidzisa kwavaita kwanga kusingafadzi Kristu. Zvikanzi wakatsamwa pazvo, pamusoro pazvo. Kuti ivo vari kudzidzisa sei vanhu vari kuda kuzodzidza kwandiri? Ivo vanoziva zvakakwana here? Pana vanhu vanokonesa. Pane vanhu vanokonesa zano raMwari. Mukati mekereke chaimo, mukati mavafundisi, pakati pavo vafundisi, hazvina kuti vane makore mangani vari mukereke, kana kuti vane makore mangani vachiparidza. Pane vamwe vanokonesa zano raMwari, vanoparidza zvisiri izvo, vanotadza kuti vanhu vasvike pana Jesu. Jesu akavatsamwira zvikuru. Kana tichitaura kudaro tureva kuti havareve zvokwadi, asi ndiani une zvokwadi? Ndiani une zvokwadi? Zvokwadi iri pane chinhu chimwe chete, iri pana Mwari. Kristu ndiye wazvokwadi. Kwese tikanzi tiri vazvokwadi here? Ndikanzi ndiri wazvokwadi here? Ini tori muranda waKristu. Ndoteedzera kunenge kuchienda Kristu. Saka ndichitondama kuti dai andipowo chekuti nditaurire vanhu vake chine musoro. Handizi muridzi weshoko. Hapana pamuchazoti kuti aiwa takakunzwa uchitaura kuti muswe. Harizi rangu, nderaKristu. Naizvozvo ndinokurambirai kuti kana ndakakanganisa ndakakanganisa, ndaifunga kuti ndiri right. Shoko nderaKristu. Shoko nderaishe wedu. Umambo tinenge tichishumbira Mwari tiri pasi pake, pasi paKristu. Une every right yekutsamwa kana tisingadzise vanhu zvinoenderana nemurayiro yaMwari. Ndo pandinokudzora ipapa ndichikuchunai ndichiti swedera pedyo nemurayiro, swedera pedyo nemurayiro. Nyangwe zvazvo murayiro iripo, hazvirevi kuti munoinzwisisa zvakakwana.
asi pane pamunonzwisawo napo ndipo pamungakwanisa kuparidza napo. Zvikanzi naMwari musafunganya pamusoro pekuti muchataura kuti chii. Zvikanzi ndini ndichaisa mashoko mukati memiromo yenyu. Zvamunoziva izvo zvakatokwana. Nyaya yechingwa yatiri kutaura. Zvikanzi tichawane kupi chingwa chokuti tipe vanhu ava. Zvikanzi mune zvingwa zvingani. Zvikanzi tine 5, pamwe vakati 5. Zvikanzi izvo zvakakwana. Zvakanamatirwa zvikagoverwa vanhu. Zviri kunzi totanga tonamata pamusoro peshoko racho toita sei? Todzidzisa vanhu. Nokuti harisi shoko redu kai. Naizvozvo muchinzwa ndichiparidza kudai, ndichidzidzisa kudai, ishoko raMwari. Hakuzi kuti ndamboronga kuti ndamboswera ndichifunda shoko iro ndichinyora manotsi ndichiita sei. Kungovhura bhaibheri chete ndakutotanga kutaura. Ndikutaura zvangu zvine order zvokuti ndikubva pane imwe chapter ndichienda pane imwe chapter. Asi hakuzi kuti ndoswera ndichinyora manotsi ndichiita kwetu. Kana kuri kunyora mabhuku ndakanyora kudhara. Mazuva ano ndangoparidza. Nyange mabhuku acho haana kukwana, haana kupera ese. Pane 9 out of 12. 3/4 of the books are finished. Pane mamwe 3 asara ane nharo. Achanyorwa zvawo. Asi ndamboti ndimboparidza kwechinguva chiduku. Kana mutambo wematumba wakazosvikawo ndodzokera pakunyora. Hazviri kuti ndichabva ndamira kuparidza kana kudzidzisa zvachose kwete. Tiita kutoitawo zvimwe zvinhu. Tiita kutobatawo mamwe magwaro. Tichidzidzisa nokuparidza pamwe chete nokunyora. Pane zvizhinji zvatinoda kutaura nazvo pamusoro pebhaibheri. Bhaibheri iguru. Bhaibheri rakaomarara. Bhaibheri tinorida. Hanzi wakatsamwa. Hakupa imvumo yekuti munomisa vanhu kuti vauye kwandiri ndiye. Zvichida vaitoti haiwa haungaite iwe. Wewe uchimumemba kuti wakambondibira. Kana kuti musi wandakakukumbira kuti nditenge sere chakati. Kana kuti wakandituka panzira paya paya. Wakuya uchide chii nhasi? Uri kudei? Ibva pano. Iye munhu anoda kuenda pana Jesu. Kanzi ibva pano hazvikodzere, haukwanisi. Unonzwa zvekuitika. Vakurambidza kuti vakutoziva kuti ivo wavanenge vachida ndiye anokwanisa kusvika pachona Kristu. Asi zvongoti munhu wose angakwanisa kusvika chete. Ivo vavanenge vatorifeya kuna Kristu ndiye anosvika. Kana kuti vavanenge vatobvumidza kuti ataure kuna Kristu ndiye anosvika. Naizvozvo ini sekereke pane vamwe vanhu vandakamaka so handisingade kuona mukereke yangu. Hazvigone kuti vauye mukereke mangu. Avo vanoenda zvavo gehena. Ndakabheja so kuti ava nditaure navo. Chingava chinhu chakanaka kuna Mwari. Kana ari iye Mwari wavatumira. Kana ari iye Jesu wavatumira kuti vauye kwandiri vazonzwa zvandinotaura vagotendeuka. Ndovarambidza zvakare kupinda mukereke. Chingave chinhu chakanaka here ichocho. Hazvisi patiri kuti tisarudze. Mwari ndiye akavasarura kuti vagonzwa shoko vagotenda. Kristu ndiye wavatumidzira kwandiri. Naizvozvo regai vaduku musavarambise. Zvanzi regai vana vaduku vauye kwandiri. Tose ngatizive kuti tiri vana vaduku tinoda kuswedera pedo naKristu. Hakuna watione chinzvimbo kare pana Kristu kwete. Hazvinei kuti ndiri mudzidzisi, hazvinei kuti ndiri muparidzi, hazvinei kuti ndinopfeka maroko epepo kana kufamba ndakabata cross yegold
kana kahwende kaya kandinenge ndichiita sei, kanenge kachipupira zvinonhuhwira, kanenge kane mura, hazvireve kuti ndiri pedo naKristu kupfuura vamwe vose. Kwete, tose tiri kurwira kunzwa inhange yemutambi yekuti tigovapo pamwe naKristu muumambo hwake, kuti kana izvi zvinhu zvichizozadziswa zvokwadi zvekuti nguva yapera tigowanikwawo tiri kurutivi runenge ruri naKristu. Hazvinei kuti ndiri panhamba 10 kana kuti panhamba 10 million, hazvinei, asi tose tiri kurwira senhangamutambi, nekuti vakuru kudenga vanozivikanwa naMwari chete. Kristu akataura kuti ani anotomboziva kuti vakuru kudenga ndanani. Vanoto nezvigare zvavo zvakagadzirwa naMwari kare pedo neni. Imi hamuzi, ini handisi kuziva kuti munenge muripo here pedo neni. Tinotarira kuna Kristu tose kuti tisobere pedo naKristu tizive, nekuti unoona kuti nhasi ndini ndakudzidzisai, mangwana ndimi mandidzidzisa. Pane zvinhu zvanenge chidzidzisa ndokwanisa kuovaluka kana kamwe kadikidiki, yeti kadikidiki kako kana kazokanzwa kachitarwa Samuel kanondisvitsa pane imwe level mukuhwava. Iyo level yandinoda kusvika iyoyo handikwanisi kungoisvika ndoga ndichifamba nemakumbo angu amene, ndichichera namaoko angu amene, ndichirima ivhu amene. Ndotoda kusvitswawo nemumwe munhu. Kudai zvakanga zviripo taizoisa maoko pamusoro pedu here, tingadai tisingaisani pamusoro kana tichinamatira. Naona tose tinoiyedza. Zvanga zvakafanira sei kuti mukuru aise maoko ake pamusoro pemuduku. Tinozviwana nyaya iyo ichitaurwa kunani pakusangana kwaJohani Mubhabhatidzi naKristu kurenje, kuJorodhani. Zvanzi naJohani Mubhabhatidzi, imi ndimi manga makafanira kundibhabhatidza. Zvingagoita sei kuti imi muri mukuru ndokubhabhatidza imi? Zvanzi aiwa, itai zvinhu izvi, ita zvinhu izvi kuti kururama kuzadziswe. Ehe, ndinokubhabhatidzai nokuti ndikuzviti ndiri mukuru wechechi. Asi mukuru wechechi anongozikanwa naMwari chete kuti mukuru wechechi ndiani. Ini ndiri mubati wechechi, murikunzwa? Ndiri mubati wechechi, ndine matomu ekereke. Hazvireva kuti ndini mukuru. Saka zvichinzi kudzanai pakati penyu. Sezvo musingazivi kuti ndiri mukuru here kana kuti kwete, makafanira kuita sei? Kundikudza. Zvanzi hatidhonzeranei, hatiregedze kusiya mumwe munzira. Pauro anotaura kudaro. Zvanzi zvamunoita pamunouya kuzodya mabiko eLord Supper, vamwe munokuvuya nemazikeke, vamwe nemakeke ane manhingiri, ane ma-M&M, ane tuchokoreti pamusoro. Mouya nebest bottle of wine, mouya nezidya rino remombe rinenge rakagochwa, mouya netuma-potatoes, tuma-mesh, tumwe tuma-salad, tumachi. Asi pane vamwe vasina kana hwani. Anotongoguta nekutarisa zvamunazvo izvozvo, abva atongoguta. Vakomana vakakomborerwa zvavo vamwe vanazvo. Panoitika mutsauko iko mukati mukereke. Handika ndinorima. Saka sokurima kwandinoita ndanga ndakafanirwawo kuwana. Hazvirevi kuti zvandinowana ndizvo zvibhest, asi ndinowana. Handife nenzara. Anorimawo pashoma, anowana zvishoma. Pamwe ane quality zvake nokurima kwake kushoma, kuti hatifungi. Nekuti shoko rinotaura kuti kune une zvakawanda unopiwawo zvakawanda. Kune une ushoma uchatorwa nyangwe nezvishoma zvaanazvo. Unoona? Saka ngatigare tichirima. Ngatigare tichirima. Vanana huripo.
ndokudzidza. Tangozvirangarira kuti isusu tiri vanana tinofanira kuramba tichidzidza. Tofanira kuramba tichikudza vakuru. Tofanira kuramba tichidzidza pana Jesu. Takazvikudza in danger, taapa matambudziko ekuti tingatongotorerwa nyangwe nezvishoma zvatinazvo izvozvo nokuda kwokuzvikudza. Ngatirambe tichitsvaga Kristu tiri vanana. Toda kuti Kristu aise maoko ake pamusoro pedu misi yose. Ngatinzwire ngoni, ngatinzwire nyasha, tiropafadze. Wakaropafadzwa ndiye unogamuchira. Ndiye unogamuchira. Wakaropafadzwa ndiye anogamuchira. Zvino kana iwe usingagone kana kugamuchira, usingatoziva kana kuti zviri kupihwepi, unogamuchira chii? Handika kutoona kwako uri kuda kukuropafadza wacho, woropafadzwazve. Naizvozvo kana muchiverenga shoko uchidzidza, muropafadzwe sevanana. Tine zvakawanda zvekudzidza. Ini ndinokutaurai semumwe mwana waKristu, ndinokutaurai semumwe mwana waMwari, muduku kuna Kristu. Ndosaka ndichigara ndichidzoka kwaari nguva dzose. Ndakatanga kuverenga magosperi aya kare chaizvo, ndaingoverengawo senyaya dzimwe ndisina chandinofunga pamusoro pazvo. Asi ndakapedzisira ndoitawo interest yekuti kana ndichiverenga apa yedza ndimboedza kunzwisisa, ndimbotaura kunzwisisa kuti vari kuti chii. Zvakanetsa. Mutoro chaiwo chaiwo. Nekuti nenjisa nepangu nouchenjeri hwangu. Nguva ichifamba ndakaenda ndichigeina. Mwari uchindiwedza mumwe. Zvimwe ndakatoita zvokurotswa. Kutonzwa kana dzimbonyowane dzichiimbwa kunzi ndorumbo rwanoda kuti uimbe kukereke. Ichitobva ndangoti tangonzwa rumbo. Runge tori rumbo rwokuti tiimbe mukereke, tiimbire kuna vamwe. Rumbo rwunotiisa pedyo naMwari. Ndiye anotipa nziyo nzitsva takarara. Kudzidza ikoko kwose. Hapana pandakazombotiwo nhasi ndazopedza kudzidza zveBhaibheri, pedza ndichiri kanda pasaidi. I wish papane nguva yakadaro. Asi madzidzisiro edu atakakuitai kubva pakutanga, takakuudza kuti nguva yakadaro chete yaunokwanisa kuzviita ndiyo nguva iri pakati pekupera kwepaseka, pemazuva emutambo zvisina mbiriso, nependekosta. Ndonguva chete yaungakwanisa kuita izvi usandika Bhaibheri kuti atabhoresa pasaidi. Nekuti inonzi nguva yekutsanya. Nguva yekutsanya chii? Kutsanya shoko. Zvavaverenga zviya zvisina mbiriso zviya zvakufanirwa kuchishanda manje. After that, wakukwanisa zvako kuverenga chii? Kana pendekosta yapfuura, wakukwanisa kuverenga magwaro, wakukwanisa kuverenga murayiro, wakukwanisa kuverenga nyangwe mabhuku ako aya amunotenga kumashops aya anenge akanyorwa nevamwe. Zvakuita. Ndakaudza kuti nguva inenge yakaoma inini ndikwanisa kungokolapsa nekuti ndatadza kubata chiBhaibheri. Nguva yakatooma kwandiri. Ndinotemba neBhaibheri kunge riri parutivi rwangu. Ndoda kugara ndichiriona misi yose. Ndinenge ndatokanganiswa zvisingaita. Asi Mwari wakatendeka. Uri kutaura kuti panguva iyoyo ndini ndichakupa ngirozi dzakushumira. Chipo kwauri kunamata nokugara mukururama, kutsvaga mweya waMwari. Ndozvaunofanira kunge uchingoita zvoga izvozvo. Zvimwe zvese zvichabva kuna Mwari. Ndiyo nguva yatingangosindika maBhaibheri yoga. Tiri zvanana. Ndopatinotaura kuti tiri zvanana akomana hatizi. Munenge matatoomesera kana matititise maBhaibheri pasaidi. Pane rimwe rakapedzisira kuverenga Bhaibheri richine 5 years zvaro. Rakatoverenga Bhaibheri rose rikapera. Kubva ipapo harisati rambobata Bhaibheri. Ende rinoti kutaura kuti rinoziva Bhaibheri.
Zvinoshamisa. Asi mazuva ose ari pamamwe mabhuku, kana ari mabhuku ehistory, kana ari pamabhuku emaarts, kana ari pagardening, kana ari pazvimwe zvese zveinterest yake, anogara achizviita mazuva ose. Apatongopfuura zuva raanenge asina kubata zvemabhuku iwa. Vamwe vakapindawo mamills and bone nje, havatongoregedza kubata mamills and bone. Vamwe vanopindawo mavhidhiyo esex aya, vanenge vakaita murwi nemurwi wamavhidhiyo. PaYouTube vanenge vachitozikanwa vanzi uyo ndingiwe. Kuenda kune zvake chaizvo zvaakagadzirira. Hamusina kumboonekwawo muchivhurawo kana 1 vanenge vachiparidzwawo nemo. Kana kuvhurawo pakanzi 10 commandments zvapo paYouTube, hausina kutombopavhura. Kusanya kwenyuka kwemakore nemakore akuritu. Haungatitaura kuti unoziva Bhaibheri wakadai. Haurizivi. Nokuti kana inini handirizivi, ndinongozivawo zvishoma zvandinoziva izvo. Asi toda kuramba ndichiwedzera pakuziva Mwari nepakuita umwari. Zvikanzi zvirokwazvo ndinoti kwamuri, regai vana vaduku vauye kwandiri, musavadzivisa, nokuti ushe hwaMwari ndohwakadai, ndohwavakadai. Ipapo ndo pamunofanira kunzwisisa. Zvikanzi ndohwavakadai. Hazvina kunzi ndehwevana vaduku, zvikanzi ndohwakaita sevana vaduku. Ndovane ushe hwekudenga vacho. Mupanzwisise kuti vanzi vanozvininipisa sevana vaduku, vanoremekedza vakuru, vanoremekedza Mwari uri kumusoro, vanoremekedza Ishe Jesu Kristu. Ndozvikurebwa ipapa. Vanoziva kuti vana, kana vachitaura naMwari, kana vachitaura naJesu, vari kuziva kuti vari kutaura naBaba. Kana vakakanganisa, vanokurumidza vaita sei? Vataura kuti takanganisa. Hatiyazviita zvakanaka. Tine urombo tazviita. Vobva vataura kuti hatina kuita tichiziva, hatina kuita tichida. Mwari ndiregerere. Ndaita careless chaiyo, keresia chaiyo, careless. Ndizvo zvinoreva careless nakeresia zvakafanana. No, hazvinafanana. Dai vaitoti kerelisa zvavo zvaita kunge zvakafanana. Keresia hazvinafanana nekuti careless. Keresia handisi kuti rakabva kupi. Ushe hwaMwari ndohwavakadai, vakaita sevanana, vanongoramba vachidzidza, vane mwoyo yakachena, vasitofunga zvakawanda, vasitobavhiringwa nezvakawanda zvenyika zvinovatapudza nekuvabvisa pana Mwari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani naani usingagamuchiri ushe hwaMwari somwana muduku, haangatongopindi mahuri kugamuchira ushe hwaMwari somwana muduku. Kutenda zvose zvamunenge mataura. Ipapo ndipo panotinetsei maKristu mazhinji, nekuti havatende zvose zvavakataurirwa. One thing chinoita maKristu chavanoita chakaipa ndechekuti nyangwe vakanzwa gospel here, havachatende kune Bhaibheri rose. Havazivi kuti Bhaibheri negospel chinhu chimwe chete. Havazivi kuti vaApostora neBhaibheri chinhu chimwe chete. Naizvozvo kana mharidzo isiri kubva kuvaprofita nokumurava, haizi mharidzo yachokwadi, nekuti ndizvo zvatakadzidziswa naKristu Jesu mambo wedu chete. Hakuna zvimwe zvaakatidzidzisa. Ndozvaakatiparidzira zvavo. Wakauya akatidzidzisa, akatirakidza kuti ndokwaakabva ikoko.
kana kuti handazobva kudenga, ndazobva kudenga ndine imwe meseji yandinoda kukuudzai yakasiyana nezvamakanga mambodzidza kare. Akati kwete, zvinhu zvinoita kunge zvitsva asi ndingozvisimbisa chete. Unozvinzwa? Saka tikaita mwoyo wakachena patinenge tichiverenga tichinzwa, tibva tisaya kuona kuti zvinoita here kuti tizviite. Hakuna kungoverenga muchipfuurira muchingomhanyira pamunoda chete muchisiya zvimwe. Milayo yose yaMwari yakakosha, inofanirwa kuitwa. Zvanzi ipapo akavafungatira mumaoko, akavaropafadza ndokuisa maoko pamusoro pavo. Amen. Ndopatinozitaura pekuropafadzwa paya. Kuropafadzwa kunoda kuchibva kumukuru kuno muduku. Hakuzi kuti isati blesa vakuru, tinoblesa Mwari. Tinoblesa Mwari nguva dzose, tinoblesa Kristu nguva dzose. Tinozviita izvozvo. Asi apa zvakada kufanana nekuimpata, kupa ruzivo, kupa huchenjeri, kuendesa mweya mutsvene kune vaduku, kuendesa mweya mutsvene kune vasati vanyatsoziva. Ndizvo zvakafanana nazvo izvo. Dai Kristu atipo achimbotibatawo musoro nguva nenguva, achitinamatirawo nguva nenguva, physically anga atoripo akatozisawo maoko. I think taigara tichingonzwa kuda kuramba tichishingairira nokumusenzera nokuita zvimwe zvinhu zvose. Iye uri kudenga iko zvino, tiri pasi panapa, tinotovimba neshoko. Shoko ndiro ringatotibata, shoko ndiro ringatotibhlesa. Nokuzvinzwa? Maoko aKristu ave eshoko, maoko aMwari ave eshoko. Hakusina mhumhu ungauya ukasika kuti aiwa ndakuisa ruoko pamusoro pe. Tinobleswa nokubhabhatidzwa neshoko iroro. Ndokuiswa maoko pamusoro, tinenge tatoropafadzwa. Zvinhu zvatinotsvaga zviri mushoko. Hazvisi kure nesu, hatingaende kudenga kundozvitsvaga kana kutsvera pasi apa kupinda kwakadzika-dzika, kwete. Shoko riri mumuromo menyu, shoko riri mumavoko enyu mazuva ose. Shoko renyu rinogara mufoni dzenyu dzamusika. Unokwanisa kutodownloada app yeBhaibheri wakatisa. App yeBhaibheri tone zvidzidzo futi pamusoro pe, asi vamwe wacho kubva pamakaidhaunload hamutomboibata. Ende vanhu vanayo vane maapu iwawo yokuti kana asvika mucheche ungoti papapapapa. Safunga kuti ari kunzwisisa kwete, vari kutofunga kuti zvangovaitira convenient kuti havachanida kutakura maBhaibheri avo. Isi vamwe tiri kutakura pepa, but I wish ndinayo pafoni yangu. Ndongonovhurawo mucheche fage zvinoita vamwe. Ina ndakana Bhaibheri racho, kazhinji kana ndichienda kucheche handitombotakura Bhaibheri. Handitakure futi nefoni. Kana nda kutopinda mucheche inenge yakatodzimwa. Maona. Saka ndichitemba kuti zviri kutaurwa namufundisi, zvaari kuverenga paaverenga napo, tingazvisiyana pamaparidziro, asi paanenge ataura napo ndopandinotenda kuti averenga shoko raMwari ndozvarinotaura izvi. Akazvisa mheridzo yake pamusoro, zvinhu zvatoo zvimwe. Ndinoda kutodzidzawo kubva pane izvozvo zvangu. Asi ndinotenda nazvo. Kuti ndokwandikati kutsanya kweBhaibheri kwandikatomboita. Pamasande apo dzimwe nguva kana ndichita kucheche, ndinoenda kusesi, ndiri muSabata. Kana ndichida kunzwisisa. Zuva rangu official day rekereke iSabbath. Ndinorikoshesa, hazvinei kuti tiri kuenda kukereke here hatisi, ndinorikoshesa. Kubva Friday manheru kusvikira Saturday manheru. Asi hazvirevi kuti dzimwe nguva handiende kuchechi musi weSunday. Ndinoenda, dzimwe nguva ndinoenda kunoteerera shoko.
kwandiri zvangu it's an off day, it's a free day yekuti ndingadai ndichimboita zvimwe zvinhu zvese kana kuenda kubasa chaiko ndingadai ndikuenda. Nguva ndinoenda ndinoteerera shoko kuchechi. Maybe ndichava ndisikaendi nebhaibheri, ndisikaendi necho nefoni. Aiwa, foni ndeyongokudzawo kuti ndiri kuzoona mameseji akawanda wanda ndiri mukati mekereke. I'm a free man. Meseji yose ndokwanisa kuzongoiona kana kereke yapera. Asi hama vadiwa, muropafadzwa naMwari. Mwari ngaaise kumaoko ake pamusoro penyu. Muzive kuti ndiye Mwari woga. Ndiye Mwari woga wakafanira kunamatwa. Hakuna mumwe wakafanira kunamatwa. Hakuna zvimwe zvimwari. Kana zvamukaita namaoko enyu, kana zvamungavezerwa navamwe vanhu, kana zvamunoudzwa navamwe vanhu kunzi kune mumwe Mwari, hakuna. Ndiye woga. Zita rake rakakosha, zita rake rinorapa, zita rake rinopamura makomo, zita rake rinovhura pasa, zita rake rinonyaradza mutende. Ndiye wakatiudza kuti timuchengetere masabata ake zvikanzi runyararo kwamuri pakati penyu nehama dzenyu. Ivai nerunyararo pakati penyu nehama dzenyu, ndokuti mugovawo nerunyararo pakati pangu nemi. Anzikudza baba vako namai vako. Ndokudzidza kwatinoita kumukudza kuti ndiye baba wedu namai vedu. Hautuke amai, haurove amai, haurove baba, hauzvidze baba. Naizvozvo hatiregedze kuzvidza Mwari, hatiregedze kuzvidza Jesu, hatiregedze kuzvidza mazano aMwari, hatiregedze kuzvidza mweya mutsvene. Unotirayira kuti tisaponde, tisauraye, tisabe kana kubirawo kwako. Usaite upombwe, usaite zvifeve, usaite upombwe. Dzidzai kuwana Mwari mumwe chete nokuita zvinhu zvakanaka pamberi pake. Musareve nhema. Tine basa rekuroverana nenhema nekureverana nhema. Takaudza nyika. Ndozvatinoita semazvidoko. Asi tiri kunzi ngatibve ipapo. Tisaite ruchiyo. Haiwa Mwari ngaabvise ruchiyo kwatiri. Ngaabvise zvose zvinonetsa kwatiri. Tiri vanana, tinoda kunetsa kwaari. Mwari tinopafadzai. Isai maoko enyu pamusoro pedu. Mugare nesu patinenge tese pamwe. Mwari ngaauye matiri. Muzita raBaba naMwana naMweya Mutsvene, Kristu Jesu. Ngashira shoko renyu rave muzvimupiro wangu. Mukashirawo nemhari dzenyu. Ive inoblessa.